tatisina kupinda. Pamusoro mambo pamusoro machinda. Nyaya yekwana gurire haisi kutanga. Kana kuti mune imwe because judgment yakatoiswa kudhara. Ndo iri kunzi waruda kubhadhara nevada kubhadhara. Zvine mati mauya kudara. Mune wamasungisi here kuti sekuziva kwatiri kuita mambo zvakanzi wauya waita zvekujumwa ngavachienda vanotaurira vamwe. Saka tauya semhuri. Ndo zvakataurwa neakabva kuno. Mudaidza yapindeka. Mudaidza yapinda. Anonzani? Nomen kurure apa? Gauye kuru. Uya fanya semnya. Tosanga na semnya. Kurure ndima kaya kunyaya kamusuya zvinomukaya kupinza vamwe vanoziva pamakapedzisira nevanhu paya kana kuti pamakapedzisira padirect uguma ava havana chavanoziva. Saka mamuchinzorunzi wada kubhadhara norudi kuti isusu musuya takabva paya paya vakuti kwaunotaurira vamwe zviri kuda kubhadharwa neakakumangarirani uzvamakataura zvinonzi endai munoshoma vamwe kunzi muuye kutanga dani paya makataurunzi wati wakuda zvakati tiendai munotaurirana vanhu semhuri. Mukati tinotaurirana semhuri tione kuunganidza zvinhu zvacho handizongoti ndinongoti Sati mainda mbira tutaurika confusion bambo zvakamira sei imini ndimi makati mambo tazvinzwa chiregai tiende kune vamwe tinotaurirana ikoko handiti kuti tinobhadhara sei ava handiti kama zvinzwa ndataura imimi ndimi makati mambo tazvinzwa regai ndiende ndinotaura nevamwe vangu. Isusu takauya panapa tichitaura kuti ine maonero atata pano padare panapa hatina kutaurwa nyaya yekuti yakamira sei. Tainzwa pano padare wamwe wangu wemusha wangu wasingatoizivi nyaya iyi kusvika tatungana nyaya iyi wamwe wangu wemusha wasingatizivi kusvika takadzokera kumusha tikanotaurira vamwe kuti nyaya iyi tasvika kune nyaya yamaimagesiya kwete nyaya yatachifungidzira kunezvimwe nyaya dziripo tasvika kune nyaya yamaimagesiya ndo iri kukudare. Saka tauchiva navo mai kuti vanzwisisewo kuti munozva pamunopinzawo nyaya pane zvakawanda zvinotaurwa muchitaurana panyaya sedare. Pane zvakawanda zvinotaurwa. Saka sedare raitaurwa semataurira waita waitondibvunza zvimwe kuti kwei maikesi waigozokusungisai panyaya iyi wakafa here maikesi wacho aifana kuchengeta zvinhu zvacho ndisu here suka ndimurizive zvinhu nyaya dzedza kutaurwa padare idzodzo. Saka nyaya chingauya yakadaro mani yakutodzoka kuti kuno vamwe kuti wapindura uone kuti ini handigoni kuti nditi ini ndiyo nanyaya ndegare aumaikisi wakasungisa inini ndiri direct inini wana kusungisa musha nyaya isiri yangu ini ndiye musha. Saka maona kuti ndiri yakazodzokera pamusoro yeguru muchiri ipapo kuti wapindura nai maikesiya wakabva munhu wakatobva kuti awachiita fanika munhu atakura musengwa waataurirwa newawo kuti ndoda zvakati zvangu. Saka inini zvandakuenda uku ndakuchindotaurawo vamwe wemusha ndoyedu yatinotaura nevava isiri yekuti tatimi mitongesanai nevava hatingotongesana toda kunyatsonzi nekuti mapindiro ayakaiswa Mauyi mukuita mutemo wamunoka nyaya haisi kutanga nyaya yakapinda mukati ikamira ane nyaya ndekuti asina kutsanangurirai zvakanaka. Kana musina kurongeka motaura kuti hamuna kurongeka musati zvamafunga uko moya kuita pana hapatambwiyo. Uyu akataurirwa nyaya yakatongwa pamwe chete nekuti ndiye anofanirwa kupai zvizere zvaakanzwa kudai. Imimi kana maakutoya munenge muri uku tichibvunza uyu kuti petinzwa waya nenhasi. Zvino imimi manje maakutoya kuti iwe haugoni tikataure isusu. Imimi makauya makadaro munorasika. ndinogona kubvunza wangu Iwe kumomira
tichapa uyu ndiye achakupirai. Atangudairana newe tikatamba uyu wakabuda mudare. Uyu ndiye akabhadhara dare naika ndiye ane nyaya mudare. Imi muri hama dzacho munozowitnesa kana kubatsira uyu. Notoiti kuti muye pamusoro emimi hatimuzivi. Anditi unoona zvinoita. Wakambotongwa imwe nyaya here kana kukoti kana Samuel? Ndosaka kana wakadaro unomira zvaunopulana wako pamwe handizvo zvinobuda pano. Unorasa nyaya inge yakutofamba. Chiregera uyo apindura imuteererai. Kana amazonzi heyu anoda ngakuda kutaura usimudza kuoko. Because dare rakati who are you? Uri kudei panyaya yeuyu neuyu. Andiri kuona zvazvinoita. Takuona kudhara kuti hapana chamuri kuziva. Mauya pano makusena. Dai mune nyaya dzenyu mabvunzana. Makutouya kudhiskasa muri pasi pana panze. Chiti huyai takakumirirai. Gurure. Dare rakubvunza kuti nhasi mauya makaita sei. Vanandi kupindura nekuti ini mauriro atangoita mabviro atakaita panapa ndofunga pamwe togona kuita atakatigasanya zvishoma. Kuti mauriro atakaita paya pandaitotaura kuti imi mai kuzosungisa inini ndiri ndega sei panyaya iri nyaya yemusha. Mukadaiwa avo vakati ndakakusungisa iwe nekuti waifamba neni panyaya dzatakatonga dzinenge dzemuzukuru nekwabungu. Ndosaka takasungisa inini. Saka adaro izvi ndakazonana kuti nyaya iyi tataura nyaya makazopedzisira tasvika pekuti wakazongodzimi chibudisa list zvinhu zviri mumba nekuti mumba wanatitesa wakanga waripo wakataura kuti mumba imba takazotoona kuti zvinhu hamuna zvinhu imba yadona nekuti nyaya iyi yakaitika 2002 kusvika paizvi 22 years zvoito zvinhu zvacho mune mautongoita zvememori zvokufungidzira bhozi makore awapo makore aipo kudarezvo mai awaitomboya nokakazva pamusoro peivana vari vadiro kana yavo wakadzoka vachiuya kuzoratidza vanhu vana vati kurei wakadzoka vana vachiroorwa wakaroorwa 2 wakaroorwa pamusoro peavo wapedza kuroorwa vana vese wavo wakazodzoka nguva yese inandi kusouth africa ndandisina hangu pamusha ndakazouya inini pawakazouya wakuya kumatombo wauya pamatombo ndakasangana navo pamatombo eni takaisa matombo emurume wacho hapana nyaya kana yakambotaura kafana iyoyo tangu padzana zvakanaka wakatongoita wamusha kwaitika ila musha kwedu asi zvakazondishamisa zvekuti takazotongona nyaya yatongowa kuno kundizokuti koseba ini waisagona kutaura neni kwachiti kubankuru nyaya dzakamira sei ndakasiya kuti zvangu pamusha panapa zvako zvakamira sei hawana kutaura nezvinhu zvakana izvozvo nyaya yangu yekutanga yatwangu musoro kuno saka zvakazondiresa kuti ini nyaya yechega ndimbodzokera kuno wangu nekuti kuno ndisingazivi nyaya yekuti yakamira sei ndikadzokera kuno wangu ndinoudzawo vamwe kuti ndo nyaya ndakasangana nayo. Kana waenda wataura wakabuda panze ende utaura wakagara pacheka gara pasi futi pacheka ungara pasi panawo muno mukoti munotaurwa here makamboenda makoti munotaurwa kuti munenge kuteerera kamunapo musadaro kana nyaya yakadaro uye pangotaurira kuti yakaenda kudare namai nini nyaya ikabvunzwa imimi makatonzi because nyaya yenyu imimi makatonzi nedare endai kana vati iwe haugoni chiendai muzouya rimwe zuva wane vamwe vako handiti saka nemauya nhasi ndo pamwe muchibvunzwa nedare kuti maapapi ndosaka ndandiri kudairai mambo kuti kana masvika kumba muri kunyaya sewa ndakadzokera kuna vamwe ndichibva kumushandi singazivi kuti vamwe wakatoshambe ndakatotaurawo kuti nyaya ndafambira ndiamai nemaiti siya yakamira soso pane mibvunzo inotorewa kwandiri zvemba wakataura
uyu aiti pane ndakasiya imba yangu ndakazoona pasina imba yangu. Handiti iwe ukamboramba kuti paya pasina imba yamakasiya. Ayo, ndinodaro. Wakati taura umwe wakwati Zvinhu ndizvo zvakati zvazvino wache nandizvizivi. Kuti imba munhu akangosiya afia imba yakakabaya. wakati handizviziva simba yakanga iripo. Imba yange Handizivi zvainge zviri mumba. izvozvo. Handiti ndo pakazobuda list yaava kuti takati iwe taura zvinhu zvinenge zviri mumba. Ndizvozvo. Akataura ndimai mune chinhu changu chakadai. Takati heyo iwe ukazoti chirega ndiona vamwe vangu because pamwe vangu vakazviona. Saka ndokuda uchidini. Saka ndizvozvo vamwe vangu wapano. Wachipindurwa kuti pane akazvionawo here. Amene pakana paine akaonawo chaakaona. Unotaura kuti ndaona hamuna unotsanangudzira hama dzeitsva hanzi namambo kuti handiti vataura kuti ari kuda kutaura anoita kana mwana ataura tikutaura zvakatanga tiine musaimasunzasunza uyu anga aripo uyu anga ari pane kuti zvamakasvika muchitaura kuhama dzenyu adzaisi handizvo zvamakasvika kutaura kuno kwakapiwa judgment ava vana vamboti judgment yamuri kutaurai mirai mambo harambi amwe zviripo ava katobvuma zvinhu zvichinyorwa mapende tumagumbeze twakati aitaurwa zvacho handiti vanhu vamwe vakadzi vakanga vauya pana vaitohwitinisa handiti vakabvuma hanzi mambo ndazvinzwa chirega ndinoudzawo hama dzangu toro tinobhadhara sei wakaziva vaitotaura mamwe tumagumbeze ndechokwadi zvinokudaro nekuti munoona zvinoitika pamusha Sangamira pamusha inindile mumba mangu ini ndimai mwedu wati yatopinda timwe tiwo imomo papasina one room imwe iri spare kuti wekitchen yanga iripo saka mukitchen ndomba vakaungana zvinhu zvese zvinotori kana waitopeta wangwezi wapita wangwezi wesa saka zvaitoonekwa nevanhu saka anenge vanhu vaizotaura kuti mamwe ndinogwezi wakadai bcause waizviona izvinhu kuti vaigara mumba vane zvinhu zvavo imomo pavakaenda makavarongedzesa zvinhu zvavo asi aona hatina kuona mbezi wakangoenda vachinzi vanhu vabereki vaitimbona ngese unoyera nyara dzamwana wavo wakabva waenda naye tizo parufu vachienda imimi ndati imba yakasara yakamira makaona kuti vatora zvinhu zvavo iso hatina kuti aziva izvezvi kuti vatora kuti munhu akangosiya kiya dzoro rake akaenda saka nenhasi ava vari kuti ndakasiya zvinhu zvangu mumba menyu akuna mumba mangu menyu andiko gurure ungati mumba mangu zviita kuti mambo akaine mba yake tine yangu avese vari kudei avese vari kudei ndo semusha wese saka ni muri kutaura kuti mukadzi ndiwe musha wese mushikadzi ndiwe musha wese ipapapo tiripazwa kuti ai wapindura uroro hauzivi musha wese ndiwani mudzimai muningi wangu saka nika ava vatere vauya kunzwa nyaya ndizvozvo iyoyo iwe ukasavatungamira zvakanaka vanopoya iwe tungamira hausati wanzi kudini fema unyatsopinda panyaya takaona uchitomuka pane zviri kuda kuvharidzirwa isusu sedare noita toona kudhara saka nifema nekuti ava ndovakakumhangarira havana kumhangarira vese ava vanga vasimo here musha vakamhangarira iwewe pane chekuita iwewe nava kuti vakumhangarira ndiyanooti vakojekese pachena yacho techo ukujekesa iwa uchizii komasire kwana mudhara gurure saka notadza kuziva nyaya yamo nyaya haisi yegutse nyaya haisi yeuwandu nyaya inongotongwa iri nyaya makaita mobo psychology muchifungidzira kuti munova mandogwina nekuti ninge takawanda pamwe munobuda mune 0 nyaya yendiko uyo akasimuka mumusha menyu akakusiyira imba chikaidzokanaka kuti akati haachadzidi
kana uyo akuda zvinhu zvake azopa rimwe gore. Zvino pane imba inodarika era kuti zimba zvangu zvinhu zvangu zviruka zvikasara kwagore. Manje iye zvino muripo makawanda. Inyaya yekuya kuno muchiziva kuti muri kunanga kundodini. Asi babo pangpanyi kunofana kuona kuti hawasi uyu wega ashayira pamushato. Takafana kuti idzi kunodai kuno. Zvine mukadzi wangu ine ari panzapo. Tosvika kumba kutoona papa pangu papaswa zvinhu zvangu zvatorwa. Zvinobhadharwa nemushayi kana tinofamba ndifana kuzoona kuti ita sei zvizvo mukadzi wangu. Uyu mukadzi aripo hazi haana kufa baba. Achitoripo mupenyu aripo anofana kuchengeterwa zvinhu zvake. Asi dai kuti takasiya zvinhu zvati weduwe ndakusiyirewo zvinhu zvangu izvi. Ndakumboenda. Mune chinhu 1 2 3 4 5. Tobva taziwa. Hapana munhu wakataura izvo. Muri kutaura here kuti hatine nezvaari kutaura, hatina zvinhu zviri mumusha medu zveuyu. Ana tezvara wachinzwa. Ndizvo ndochokwadi chaicho. Imba nekubazo zvaro mtumwa yurungu anozoshandiswa sei kuti munhu akasiya mumba make makakiyiwa akiya zvinhu zvake bhaina makiyi ake mune zvinhu zvake mumba make bhaya dona bhaya vazotsakatika kana takatora mheno osvika waiti mjima shaya zvinhu zvako kuno koripota ndirashaya zvinofana mubhadharo nawo zvinobatana papi chapiya pa mudzimai wenyu aripo uyu. mudzimai wedu wacho akasiya akiya zvido rake bhaina makiyi ake kumba kwake ari mupenyu vazokodzoka kuti masira zvinhu zvako mumba umu ndinobhadharwa nauyu papi pakuta sei mutima uyu kushandiswa sei ipapo. Iwewe ndiwe Stephen padza asara pamba. Iwewe ndiwe unoziya mira. Nhasi uyu kana ari pamba penyu makaenda mumba make makaona mapinda umwe murume unoti kudini. Ukamati ndibaba ubvunzo urikuti senya ina nomen musha nomen atione madzikoma aripo ene musha wakagurura wakakura sei ina nomen kana iri yemusha ndoba nemubvunzo. Nomen ndiye atakamubvunza zvese izvo ndiye aiteedzana nemurume wouyu. Uyu anoti baba mukuru. Kuna mukoma wa nomen vanova Jacob. Iwo ndo wanototaura kuti wasiya ningi na ningi asi munhu haagoni iwewe mira kusungisa nomen ari 1 musha takawanda kudaro paina Jacob mukoma wa nomen uyu sei iwe uri kuti here tese tinopinzwa mubhokisi wako ichokwadi bhozi ndedzekambozviona ndedzemhuri vagurure dzichabata mhuri vagurure hadzibate nomen chete kana iri gurure nevana vavo vaini vafanira kunge vatorifana igurure vamwe vedu futi kana zviri zvekuti mbatya dzavo dzakatsakatika dzazoita kuti haifaniri kunge yakanangana nomen ngainangana nagurure topindura sagurure semauriro ataita sei ataita ndo zvataifungidzira kuti zvingangodaro zvisina kunyanya kubatirira munhu umwe chete semusha. Kana mchida kumbatsira mchiti haasiri ega chitipai zvamauya nazvo ndiye rakanoba makadaro uri kuona zvakaitika panapa zviri kuita panapa dare rine mutemo ndini mambo asi ndine machinda. Saka ni machinda angu akati muri kunyanya kutaura toda kupindura muri kuti mambo kuita sei zvakanaka here hazvina right. Saka ni imimi manje ndo yamauya nayo saka tiri kuti uyu haasiye ega uyu takamira nguva yakadini kusvika nhasi ndo pataizeya tichiona mavhidhiyo tichinatsoona nezvakapindurwa nedzimwe nhoroondo dzatakazingetotsvaga tiiko pachakati ndadzai panzi pane 20 something years 23 years hapana kuti iwe wangodaidzwa kudara uziza nyaya wafambira hauna chawazeya uri ngobvunzwa asi semusha umwe atoti ndarangarira chakati kuzvamauya akudayira nyaya musina kubvunzwa madaidza matadaidza imi mazouya semhuri
Saka ani mauya kungodaira nyaya. No. Yamusi Unotora vamwe vacho. Pamusoro. Nyaya yakamhangarirwa wanhu vepagururi. Asi kana ari kunzi yakamhangarirwa ava vakazvimirira voga, zvakuda kuti vachipuruvha nekuti vakapanana sei havo zvinhu zvavo. Asi kana ive kwagururi tinokwanisa kupindura. Munokwanisa kana mapuwa authority kuti chipinda mudare. Hamungokwanisi kana mapuwa mukana kana mapuwa nyaya zvinotaura mukuvhiringidza nyaya vari kuvhiringidza Ada kutaura dare hariti ndonjoni Vanzi pane order. kana uyo achitaura uyo hatauri. Iwe uchabuda panze shamwari. Iwewe kana uchitaura hapana anotaura takupa chance. Ndinotaura against dare. Kana ukanzi mira iwe timbonzwa so ari right. Muine mutemeni kuti isu Hana kurambidza kutaura kai asi kuti one by one. Woti ndikuvhiringidza. Chandiri kuona padare ka nyaya iyi iri kubvunzwa inini chete pandinotine tiri tu tivanhu vari pana avo kanyarara kubva padare rekutanga riya ngana kutesa mibvunzo yese yaingofa inini avo kanyarara sei panyaya kana iri vanhu waika bvunzai kwese panetaisa bvunzo taona nyaya yekumubvunza because iwe ndiwo uchine nyaya nekuti zvinhu zvichimumusha mako. Handiti iwe embomira embomira titaure nekuru uda kutibvunze iwe kana tisingadi kukubvunza. Uri kubvunzana Iwo wacho mai report wacho. embomira tinjabo pane paukuna kuti ka mubvunzo asi kuchiwa mubvunzo yedu asikuendwa mubvunzo varikuda kubvunza ivo tofana kubvunza kozi yedu murudadare mirai pamwe tiri kutaura nevanhu vavinga violent. Murudadare here kana kuti violent taura one by one ari ngatongosa zvariri ndisaregeresa idi one kudare uyu hatisati tasvika pekuti taura mambo ndokuda kubvunza pane mubvunzo mabvunza musiri kupinda muri ngotenderera pakawira namai ava nababa ava kuti tiri kusiyira zvinhu zvomumba mangu ndepapi totaura kuti vai papapo tipotipindurai papapo chete ukoko mozi mungotaura on behalf of mai avo kudzosera nyaya mashure aiwa anozama nyaya mashure nyaya takapirwa yese zvairi mambo nyaya tikaona payoutube tikapirwa yese zveiri mimi pange pane nyaya mazwa uyo achitaura kuti ndisati ndandaya kundotsvaga hama dzangu ndinovataurira saka ni iko zvino ndo patiri kuchimubvunza isu tichaona kuti aguma akuda kuti hama dzake dzichipinda kana kuti dare rakuchiona kuti hama kani tipei tinzwa imamu titumi izvozvo mambo ndikumbira kubvunza sataenda kwesoko chikuru ndechekuti kwakatangira nyaya ndekwekuti mai ava vachisiya baba vamakii ndopetinoda kutanga ndikototangira nyaya yavo vakasiyira zvinhu zvavo mumakumababa avo sezvavasungisa ndokune nyaya yese tisataenda kwese kuti ukazoziva uchendeutakakusirai musi wakati mukapaza kana vasina kusira kati musi wakapazawakabviwa kwese ikoko mambo kwakabviwa but vakati ndakunota vamwe vangu saka patiri kumubvunza tisati tasvika pekuti imimi zvamauya muri kuiona sei umwe naumwe ndoposimudza ruoko
otaura. Hapana asingatauri. Asi iwewe ukamhanya bekuti ndati hati drive neni. Tiri kutaura zveava neava ndo vakabva mudare. Handiti vane mazuva vari kuenda kundotsvaga. Aimbomira uzai kare kuti muri kuda zveviolence here kana kuti muri kuya kunyaya. Saka ndikana mauya kunyayaka unonzwa order yedare. Asi makaita yekuti hamusi kuda kunzwa order yedare toti aisatongi vanhu vari violent kuda henyu mwene. Panokumanikidzai hatisi kuda kuti muende muchiita kudzvanyirirai. Imimi hatidi kuti mubude munoti nyaya mungorera isusu imimi handisanda kuzivai. Hamusati mati tichakupuwa ene uyu. Kukupa akazondo mbuya ndio yanachicha tikaidismisa nyaya iyi hazvishamisi kuchazoya naye anyattomira kana musati mamira zvakanaka tinongopera nyaya vanhu voenda vekwachirume toataura hatina kutanga nhasi kutonga Seko zvino muri 12 mira ndikutaurire muri 12 handiti kana muri 12 hamutauri mese one time asi makati toda kutaura chete hatitongi vanhu vakadaro tinenge tiri kutonga mabarbarians because hamuna order. Manje kana makazotitongesa isi tagumbuka imagumbuka nyaya yepambi muzvi zvekuwanda zvenyu zvimwe zvacho hazvishandi pana chinoshanda mutemo. Be order. Gurure toenda mberi nenyaya yako here kana kuti iri kuramba kufamba? Tinayo mberi titonge muchiita njonjonjo kudai. Aiwa kumanaita kungoita 1-1 kana makaita njonjonjo inini handityiba kuti gurure chii titori takawanda futi kutopinda inini ingaite nyaya ende nyaya yacho haisi yekwatidukuka tiri kuda kuenzanisai. Saka nemi makaona varika machizirwa mumunda namambo hazvei tinomira tikiti enda tena marodzokera ndi pachiya tatigarai pasi ndokusabvisisana aiwa ngaagare pasi inenge yanetsa aiwa gara pasi kubudikidza manje nekuti tiri kuti gara pasi ndekuti hatizikuwirirana dete tiwirirana pasi aiwa gara pasi iwewe kana usingadi zvedare gara pasi unogara ipapo hausi mudare pamwe chete hauna chauinacho pasi. asi kana uchida zvekutonga dare rinezvi unobva pachena. Just that muri vanhu vakaita sei kuti tingawira nekuti machongo ogara ese pachena mambo ogara pachena nyora masawo handiti
Ndo tunanya kuziva maningi. Mimi pana maya makakwana here kuti maya muda kuti zvedare here kuti avakakupa information isiri kuno. Information kuti pamwe kuti muti isusu toda kutubira here. Kana kuti mukuti aiwa mambo wangu kuti maitira makuita akaimika. Asisiri. Isusu tingona mvunzo. Mira ndikutaura chama. Ngora isusu kana mambo akitaura ngomira kana. Isusu kana mambo akitaura kana isusu tunonyarira tese kuti. Kana ini ndada kutaura kuno kwanditi ndototi pamusoro mambo. Pamusoro wadari. Umotaura anditi nyaifa mazakanaka. Mukadaro mazvamakuita izvi. Ndifungo tinowirana. Right, isusu taita wrong. Vango wapinda mudadi sina kuvaziva. One by one ndanoresesta. Tanga ipa nimi wane blue wari kudari waguru. Mai vane wanyorwa. Avari pakudari. Namba dzichitu. Next. Zimba gurure ndiri mwana. Awo kuzaite kumira Terera. Nonzi Simba Gurure. Ndiri mwana wanomena. Right, next. Akunda gurure mwana nomena. Next. Right, hapo. Master kwa nitupeira kumana. Tunosangana. Ndakuna mai magundo kuti. Ya nitaura kama Shure. Kuda kwashi baloi. kuda kwashani Baloi. Mzuri. Kuda kwashi baloi. Mwana wangu. Ayo. Sidi ngurwe. Mwana wangu. Wachako. Mkoma asina kusindiswa. Obvious ati chema gurwe. Ani? Mwana wanomene. Ndiani huyo? Tatenda gurure la sibone wanomene. Taurai gurure mwana. Oyo. Tenda gurure mzukuru wanomene. Tendai gurure. Bungu. Kugara. Ngatitenda pamberi. Ngozi tinongotonga nemunhu anozoramba mudare kuti hazvizvizivi ndaindisi. Saka ndakwenda pamubhongo. Muri kuda kuti tipedze nyaya iyi here kana kuti muri kuda kuti imbomunera? Imimi vana imbomira ndirimboenda pavanenge navanome muchazotaura vana. Ndangoti nyaya sezvo yapahana mukoma ndeyekuti paya takakumbira chiti kunogara nemhuri ndobva tanogara kanemhuri takanogara semusha saka musha tagara nawo ndokuchiti makanga matiti tichazokudaidzai kana pakaitwa dare kana pakati apa kana pekupedzisira ndopatakachiudza kamhuri kuti dare riya rinosova 11 vanhu vari kudiwa. Saka nyaya takatiita isusu namukoma musiya takauya tine nawe kunzi vachingonzi wasungwa asi nyaya yangu vasingaizivi ndokumva wazonzwa tai wasungiswa namaigesiya. Saka tazogara pasi kune mhuri yatauyawo nayo yaizivawo mafambiro akaita zvinhu isu pamwe taitaura paya zvino tisingazivi. Saka tauya nevaiziva mafambiro akaita zvinhu kuti zvinhu zvibude pai pachena. Pomwe tokona kungobvuma kuti izvi zvakaita zvisizvo kana yamaiguru vangonotaura kuti izvinhu zvangu ndakashaya zvakati zvimwe zvacho pamwe zvine zviri zvekutongoti regai ndingonyoresa vanhu vabvise. Saka ndosaka tachiuya nedare rekwagurure rimwe richitsanangura pamberi pamambo. Hatisi kuti vanhu vari kuita noise ba asi kuti kana tiri pasi penyambo. Saka ndosaka tauya nemhuri. Pane mhuri yakakura kana iye murume wavo yaiziva mafambisiro akaitwa nyaya isu pamwe tisingazivi. Mukoma paenda kataura wanga vari kuSouth Africa vasingaziva soka wanga vari kwaungosungwa kungonzi ndakusungisa nomeni asi nguva yemakore ese wanga vari kuSouth Africa anga ari pamba ndimukoma akasara chipamba. Saka nyaya inorwadza kana vana vanorwadziwa vachinzwa kuti baba wasungwa ivo wanga wasipo nguva yese. Atenda mwana. Right, mwana ndo. Atendiri muningina. Uyu muningina ndo wari Tuyari kunogusha. Yangange richida pamusoro imambo pamusoro iwadare uri munhu mukuru mani waguru
pamusoro imambo pamusoro emasabhuku esekatedza nehama neshamwari inini ndanga ndichikumbirawo zvinhu zvekuti iko zvinezvi zvasvika hazvo pana mambo asi ndaigona kutokumbira mambo kuti dare irori ranga richifanirwa kuti ritange kuna sabhuku tonzwa maminitsi asabhuku akakundikana nyaya ipapo yobva yenda pana ishe tonzwa kuti ishe paakakundikana sabhuku akaisimudza sei yozosvika pano pana mambo tozonzwa kuti zvinhu zvezvipi zvekutaurika ndozvandangoti zvitaure pane unyare munen'ina webaba kamunen'ina kana kuti vava vana vasara right munhu aimbomira tisati takupai gurure ndataurwa nawo nen'ina wako awo udatikiri inini ndinoti zvipindura aiwa atidare ndataurwa nawo nen'ina wako baba netaurwa nen'ina wako ndingakuzotaura nemunina uyo atanga kutaurwa ndiwo nyaya dzatangangoya nadzo pamuswe kutanga tiri padare dzikuti uyo akatombotaura kuti mukoma wangu wasitori patangoita nyaya dzemupana kuti tichipedza nyaya dzemupana tingoti garega ndava vanenda kusouth africa vanogara kusouth africa zvei zvekuti kana kuti ndomuna avazikuru vakatombondifondera ndi kusouth africa vachitaura zvekuti zvekuti imba yehanzvadzi yangu yakaita sendikati aiwa ina handisi kumusha ndiri kuno kusouth africa bvunzi yavanhu vari kumusha ndovanotoziva kuti imba yakamira sei ndichitowapindura kubva ipapo havana kuzotaura neni kusvika izvozvizvi saka nyaya yekutaura nhoo izveshe inga handisitori panguva yese asi kuti pandakazodzoka ini pandakasangana namainawa pamatombo pakuraisa dombo remurume wavo pavakatoziva vakauya vachiri kuzopangidza vana ndandisipo pavakaziva vakauya vana vacho vachiroorwa wokutanga ndandisipo wechipiri ndandisipo ndakazosangana navo pamatombo vaja asikari kari ndimai chirimo chegore rapera ichi saka ipapo pamatombo ndipandakaonana navo ndaitokutarisira kuti pamatombo pese pataisangana apa davanguva ine nyaya dzakafana ndizizi vanga ndakandozipidza musha kuti udiwe ndizvi zvakadai zvakamira sei hauna kumbotaura nyaya idzodzo saka ndakazotogona nyaya yako pamakaenda kusouth africa ndini baba pamwechete nekuru kusvika mazodzoka makaenda kusouth africa imba yatodonha here kana kuti nenge isati pamakazoona yadonha makafunga kudinisa baba makambobvunza kuti imba akaputswa nani imba sevaia pakapaine vanhu handina kumbobvida akakutoti imba kainodonha bcause kicheni wane raundi yeuswa haingagoni kugara 22 years yakamira ndaitoziva kuti obvious inotongodonha saka ndambobvunza izvozvo kuti imba yese yakadonha pamusha papaine vanhu handandi baba hapana kusara pasina vanhu vanhu vanga vari kupaa kutongotaurwa ita kusvika pamusha yogarawo iwe norunguru ndani ndini iwe ndapauri unoziva kuti imba yakadonha here pamakati zvandinoziva ndezvekuti imba isati yadonha mudzimai wedu akanga atora zvinhu akaenda nazvo kumusha kwake saka imba yakazongodonha chaachidziro chete vakatora muripo here vakatora chiine vakauya nemota rori saka vakangotora zvinhu zvese handizii kana paine zvimwe zvavanotiwa zvinenge zvakapiwa vamwe mumarai ati mumba mavo vanga vakatora takakuita imweni manhu maane nyaya yekuti tombokubvunzanisai navo are you prepared? Yes. Anoti vari kuti yes taakubvunza pamakasiya chiine chimba mene ndakasiya maplesi mablankets mishini yemajuzi kitchen unit nemagumbezi makafuta anga aripo ndozvei zviri mumba nemajegi ndozvei zviri mumba imomo kitchen unit 3 piece yezen ukatenda marisapo inenge zvitoita 400 nemota pane akazoona here kuti matiyazvino zvinotapura manzini zviri zvekutakura pane vanhu vekwagurura pamusoro ichangamira zviri zvekutakura zvinhu nenhandi nekutakura zvinhu zviri zvekusiya zvinhu bangura unozviziva kuti ndakasiya zvinhu vapi
pane kunyaya ndisipo Vanga varipo. chivabvunza Kwankurumende. chibvunza taizvatinonzotese imbobvunzwa Shumba menge muripo. Chendinokutaridzai kuti shumba menge muripo. Muri kuziva zuva ratakaya kwa mambo tikakwira mugomo. Manditi inini ndini ndakauraya mwana wakabudiko. Patauya mirai. Patauya mugomo. Tauya mugomo. nyaya haisi kupera bana asi kana kuti haiperi mwana wakapungu nenyaya yezvinhu zvakatosiyana zviviri Nikutaura makaura mwana wapungu nini? ngavasanyepezo taura chokwadi mani nikutaura mwana wapungu nini pako mani mani muri kumisa vamise mayava yakuraya itauri padare amuda zvemudziyo pesi taurai nyaya yezvinhu zvenyu ata nyaya dzekwapunga dzosangana ndiri kubvunza ndini ndinoramba nyaya dzacho kana kuti iwe usaitaura imi makadaro sokubva mamuka chimbengenene munenge mutori nenyaya already saka imi munomira nyaya yatiri kutaura ipere kana makuda iyo kana makuda iyo kwabungu panapa pana bungu ari nekuti iwo watwana warwadarika warwere wakarowa dare warwa dare chatonga ndokandaipanze one by one tosara nevanhu ndati baba venyu kana kuti mukoma wako mukoma wenyu arowadare wachinzwa chipangira charowa dewe machinzwa here imhosva yapeta arowadare mazvinzwa here vakomana ndizvozvo mambo koye kunyepa kwavaita kuti iyo manje mpera kutoke nyaya kutoke nyaya mbata mambo musatonge makatsikira tokumiende mberi tende domatarezi
anenge ataurire nyaya nyaya dzakatoitika dzakawanda ndika vachiambira nenyaya yatafambira anditi maona mai maona maita vamwe vari kudzoka ndofunga tina mambo umwe chete muno mwandidika tina mambo 1 unoteza uyu futi ngaambobuda panze amuregawo ataura iwe painenge irika inobuda nemapoints points are stubborns chinyarara bumira zvinhu nyaya yako waiona ava vari kuti tinoda kuenda mberi ndizvozvo ngaiende mberi unouya utora maminutes anoenda mberi akumbira kuenda mberi munotora maminutes don't come back again whatever zvabuda ikoko munopedzera ikoko ndisingatongi mirati kutauriri ndinotonga mwana wamayangu chai ndogotonga mutoro ndogotonga mhuka dziri muno munyika asi handizombotyi vanouya vakaita semiso ndiri kutaurirai kuti muende mchiziva kuti handishidzirwi nemi ndotosiririswa zitereke nezvamuri kutaura padhoo munopashaya manje manje apa mesi makadai kana makuda zveviolence asi ina handitenderi uruzvinzo usafungidzira kuti kana mauya mune violence ukati tabva tavapwitisa munonyara padhoo apo pagedhi munotadza kupaona muruzviziva hatiiti izvozvo zveukama ukuti zveukama unoziva here gurure mukoma wako iwe kuti mukoma wangu mukoma uri kubhoera mukoma wangu saka navo hama dzomwe dzakawanda ndedzi munotaura zvamusingaziva pano aiwa ndiwati iwewe mukutonga hatitongi zveukama asi kuti tinotonga nyaya makada zveukama pamusoro imamo inini pakutanga kutaura wozonataura kubekwapwedza mamuda kutaura zvatopera aiwa kamati mukwenda mberi kamunotaura kunani kati mari kuenda mberi aumari endai